ngana Scott the plug. Mickey Blake ndo vatosvika pepe achizvitane mari achita makozi ema 2000. Kalafu anodana na Scott here kautaidana na Scott here. Vaidada vakarambana. Alright, kondinyako nenyaya yako. Uyu Mickey Blake asvika angasina kana cent. Ndipo. Mira pandiri pane uyu pane zvihutsi ndikapinda pane light ndobva ndafura. Okay. And then uyu anonzani Mickey Blake abva tangototi hanzi inini akatangokumbira mari kuna Kalafu. Ndovatonzi na Kalafu imbomira zvori kuita mufesi wangu aiti sei azvifarire. Ndovatoti ndine nzara ona kisimo chichi ndovatamba dola rekutatengesa dzare dola batenga sadzare dola. Scott ndobva amuka achienda Mickey Blake batangoti kuna Kalafu Kalafu ntengerochi ngoma ndikuda ngoma ndina addiction nengoma wati Kalafu batangoto complain kuti ona yawakuita nezvekukumbirwa mari handisfarire funza kisimo handisfarire zvorikuita ofuchi uri munhu wemurume ndakunzwa uchita makozi e2000 2000 yacho naenda kupi andiwanzi uri kusenderwa half down. Mickey Blake ndovati Kalafu ndikukumbira kani ndobva ndatoti kuna Kala uya anoda kuwachiswa anokumbira wakadzimari seko ndobva anzi na Kalafu iwewe kana uchida mari kwandiri ukufanira kundidya chinhu changu chine maspams kisimo achiona askoti udye maspams emwe murume because iwe antu audushanda akabvuma Mickey Blake ndobva ndatanga tomuseka kuti waye wakadzungaira zvekusvika that level batangodotsoma Kalafu batonzi na Kalafu ina ndikude wakumbira mari ndakupa mari waishandira saka iwewe what's the use yekuti utanzi takufanira kuita mukadzi nemurume batangotombogara kumba kwaKalafu wachikumbira chikafu tichimuitira zvese achingoita makozi enhema efeki. Then Mickey Blake akanzi Mickey Blake uyu ndiye wekuimba song yekuti Bena wayarombe dzvuku achiimba na Hollyton. Exactly ndiro duzvi rachona iroro rakarambwa nembiri zvamuchose kuita kurambwa nembiri yakamuti no hatidi. Saka uri kundiudza kuti Mickey Blake akabhadharwa mari na Kalafu yekuti adye chinhu chaKalafu chiine hurume hwaScott. Akakumbira mari uyu Mickey Blake kuna Kalafu abanzi iwewe haudye mari yashandwa nemwe murume mahara ungatodya maspams ake. Saka akadya here? Akadya. Kalafu akatonditi zonizvo kana uchidonogona kutora video kismo. Iwo akatora video here? Pane video here? Video riripo. Pamavidhiyo awandisira aya riripo here video? Irora nhambokwisira bota tinonombotaura nyaya chona anti atada kuyozotaura Cedric nachida kuti auya achizidefenda zvisaita kunge ndikana ndikumunyebera ndikuita sei akati ndikunyeba video rongobuditswa. Aiwa alright saka iwewe kuzoti muzosvika pakurovana iwewe wakambodanana na anonzani na Mickey Blake. Ayewa handina mbodanana naye ndakatoita video nchimutuka after aningirikina pane dhera akanetsana naKalafu nenyaya yesadza achinzi wewe unenge uchingoita makozi emari but mari yachona auye nayo kochimbotipawo kamari wani tikatenga ngoma uri kungoona tikatenga chambo uri kubhema tikatenga chikafu uri kungodya but makozi emari uri kuita. Ndobva Mickey Blake kubva tangotiona handina kana senti kismo taura naKalafu ndova ndatoda kuti nditaure naye kuti chiwo uchita makozi emari ndotaura naye kuti chi handi makozi emari uri kuita. Ndobva Mickey Blake ndobva toti saka ndakubaya padheni chichichi but anga futi kukumbira mari yekombi kuna Kalafu angasina mari yekombi atoti nditro indrive akanzi naKalafu ndokuitira indrive uri mwana wangu here ndokuitira indrive pakuita sei ko zvari kunzi akadana naKalafu wadonha chirudzi yapo maybe ari kudzoka maybe paari ameno kana kuti Mickey Blake wachona ari kufona ameno. Saka ndobva zvaita sei zvaKalafu after adya maspams aScott wacho ndobva zvaita sei? Akatanga kufona chitonga ari kundithreatena kuti kismo kana une video kufanira kudeleta wati ndobva ndati ndantambe newe enda nditaure newe ndobva ndatomubloka ndobva azofona pafoni yaKalafu ndine foni yaKalafu bhanditi zvonizvo kismo daira
ndandadaira mandati uri kudeiko naiwe rombe uri kudei zvadotaura nakalafu ndikati kuti iko dotaura nakalafu nochaunombotaura nakalafu iweduzve ndobva antikisimowana pane pandikakutadzira sori ndikati usandikumbire zvimasori zvekushaya ndobva tazoenda naye kuclub zone ndinakalafu tichida kuti apiwe show naJB ndobva arambwa futi pashow pachona chinzi hatimuziye asi muimbi ndobva tatodzoka padeni ndobva tangoti pabho taida kutora zvase zvinoitwa china chekumadzimai tichiti timuziye asi muimbi akanzi hatimuziye akanoimba kuti apedza adzingwa kwaJB mhosva dzese anga kutoda kutopa inini kutoda kutoitonga kuda kutondidya ndobva ndaita vhidhiyo nchimutuka mandatoita vhidhiyo pandikaita vhidhiyo nchimutuka bva tasangana after the video uri musi webirthday rake tasangana papa neni iye nakalafu nevamwe vanhu wanga varipongo vanga vauya vashoma wanga usingasvike kana 10 because pashow yake papa vanhu vanga varipo including ini nakalafu tatisingasvike 10 including iye wacho tatisingasvike 10 ndasangana naye mandati unodherera iwe waiti chii ndobva tangototi sorry kismo pane zvakaitika ndakaona vhidhiyo chindituka but sorry tofanira kunzwanana tiri vanhu vamwe chete chichi batoti kuna kalafu kala taura nakismo ona asi kunzwisisa da kuita hondo pashow ndobva ndati maya pabho ndobva tatongonzwanana ndobva tatoti pabho tatopedza kuri kumanheru pabirthday rachona hamunoziva tumakeke $25 tomatm twatwe ndotokawiwa nato kamheno mukomana akauya kakabata hanotombokapiwa iye Mickey Black wachona kakangowiwa nako pashow zvekunzi kaonekere ndobva kadzokerwa nako kakeke kachona ke$5 mari yeindrive apedza show yekuenda kumba anga asina kana senti but angotonetsa futi kalafu indrive kalafu ndobva ita indrive yekuenda kumba kwake iye kumaprazi kukorobrock kwaterara chidonherwa namheno zvii zvataidonherwa nazvo ikoko ndobva mafeni bva tamuka pamba pachona panotorara pachichema mapere paanogara kukorobro rega timbomupawo maika ambotaura adonhere miratoni saka uri kureva kuti kudya akatodya nhingirikirisini rine masini awo asikoti ndobva apuwa mari akapuwa $8 yeastra chii astra madrugs akafanana nebrongo yo ndapedza kutoita vhidhiyo I think vhidhiyo ro rinenge rane zvabhoti 7 months ndopa ndikasangana naye nezuro ndamuona nezuro pandaigadzirwa musoro iye munhu anogadzira musoro ndiye anondigadzirawe tagaro daro uyu ndobva atande ndokugadzira takatanga taenda kutauni tatine delivery rateda unoita vatadzoka ndobva uyu vantande tinogadzirana panze tatogadzirana panze kutoita nyaya ingomeka makozi ekushaya saka ndakatofunzwa makozi ake atanga ema2000 efeka ndobva panotora nguva ndopakauya mota yange yakazara vanhu mamune vanhu 17 ndobva watoburuka vese bwapinda mugedhi ndobva wabvunzwa nevaridzi vepamba kunzi muda kushuta vhidhiyo here zvikanzi mune makamera mumwe wacho nabva uyabva nditambidza foni zvikanzi tiexplaineroka about this video ndikati muda kuti ndiexplaine kuti chii zvikanzi zvonizvo kuti waitukirei mai vaMickey Black apa mandatoti pakutuka momzi yake sorry ichi guys but iwewo Mickey Black pandakaita this video atina usanganerewo ukatogwadama ukandikumbira regerero ukatengotonetsa kalafu uchita kubatsira kumbira regerero zvikanzi zvonizvo izvo vatongoti ndakasangana nemikupi mena mumwe mukomana wakadedza zvaneyo takasangana nawo ndikati iwe musi webirthday rako anti vhidhiyo nandatorita kudhara ukatonditi sorry vhidhiyo ndakariona kuratidza kuti ungori wrong ndobva zvanhau wacho sisi zvamakutaura radhirama tidombokupai proni sumukai pamakagara tione mukotame makabata pachiyapa kana kuti mirare pasi ndobva ndatosimuka mai vepambepo pobva wabuda ukati mugedhi mangu hamuroverwe munhu muendei kupolisi
ndobva vatisusa hatina kupolisi kwatikuenda hanzi tikuenda naye kunonzi kuhome ground andisa pakati pavo zvikanzi Mickey Black ufanira kumamisa Kismas iri kudzosera ndobva ati Mickey Black ndobva atoya pamberi pangu zvanzi wakatukirei momzi yangu ndobva ndichimbama ndobva ndamurova mbama ndobva adonhera pasi temi yandikamurova mbama yachidonha ndobva ndakatanga kumamiswa nevarume vanga nava handisi kuzoti pasi ndakadonha sei kana ndakaita sei mai vemukoma naindigadzira malogs ndovakazomhanya ndobva vaenda pamusoro pangu bhozi ndandikaiswa pasi ndobva vatorowa bhutsu yepadama ndobva vanditi chisimuka utize mwana wangu unourayiwa ndobva ndasimuka ndopa ndakatiza ndokutiza kwandikaita ivo bva wapinda mumota Mickey Black obva tonzi namai pamberi papa ndichada kuona futi panapa ndokaikupedzisira kako kutsika panapa zvikanzi chero mukadara sampa proni ndobva vadhiraivha ndobva vaenda patatosa mandasara bva ndasobayawo padini shamwari siya wagadziritsa nyaya yekunzi wakadya maspems aScott because iri kunyorwa mucomment section hanzi Mickey Black wekudyiswa maspems aScott naColorful. Colorful isa face yako apa Scott wachamba uri kubuya naye Colorful zvekutaura zvibohere ndakamboitika here zvinhu zvitaura Colorful aiwa munhu ari kuita zerezere pasaidi paMickey Black pinda pakamera ubvunze iwewe Kala iwe Colorful ndo zvakaitika here zvekuti makakamana pamwe ndo zviri kumuita kuti aite masonhuka ari mulavhu ati ari kunzi wakamunanzvisa kunyasi kuine zvinhu zvaScott hanzi Colorful haasi kukwanisa kuzvipindura saka ndezvechokwadi kaMickey aiwa inini uyu akazouya Scott aenda ndopatikazoita yatakaita kunanzva anzwa chii anonanzvenza daro saka iwewe wakaudza Kisimo wrong information here Colorful kuti uyu azonanzva anzi akakumbira $8 yesadza aiwa inini Mickey uyu paakauya taitogara padheni pangu tese naKisimo inini handa chinhu chandotaura naKisimo chinhu chaanenge achitotaura tichigara tese regai Kisimo asvotwe because makutodyana zvenyu kutosvika pakudya mukati maya kudya nemuromo imi mwana wangu momunyemudza kana dei ndiri ndaisvotwawo mzimzadaro Tanata ndakamokudya here nini zvekutaura naKisimo Tanatwa wakadyiwa here mukati menhingirikiri memasini muine masini aScott aiwa saka Kisimo ari kuzvonepi nai Kisimo zvakaitika here wakazviona kupi zvautaura Kisimo zvakaitika here izvi hongu nechirungu yes Katri nendevele usiitikili